Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera social media. Mai Titi kamuchacha addressing nyaya friendship yake nani na Ketty masomera. You know guys, avachawirirani. So see full video mutiudze kuti ndiani ari wrong. Dress panenge pasina ende kutaura chokwadi chinenge chichiitirwa fight for panenge pasina, you know. I knew like a time like this will come, saka I'm not surprised. Saka I'm actually glad that it is here, and to me it has passed. So there is really nothing to address or to say ndauya uzoaddressa kuti chi no. Pane nguva tombodzokera kutime yaJesu. Jesu chaiye akafamba nemadisciples ake aifamba nawo, but aiziva kuti there's a time yekuti achasvika pakucrucifyiwa. Aitozviziva achifamba nawo, aitozviziva dzimwe nguva aitosvika pakutaura kuti iwewo Judas, iwewo uchanditengesa rimwe zuva. Judas achitoramba. So in my situation in my life, yeah, I knew kuti I've got a lot of people who come to me not because they want to be my friends or they want to be a part of my life. Remember, I've got numbers. I've got a huge following here, the whole of Zimbabwe. And I know in my heart, most people come for me because vanoda following. Saka, ndiri munhu wekuti ndatozvijaira ndakuzviziva kuti a lot of people who come in my life, they don't come nemoyo chaiwo. Vanenge vane zvavaruda kupruna, so they come and act like they've got love for me. They come and act like they care for me. They will make sure they do everything they can to get my heart. Because ndine kamoyo kakanaka zvekuti kanongovhurika kachitoreta zvese. People bulldoze themselves on me. Unonzwa munhu achitaura kuti hana basa, but unoona munhu achingoda chete kuva nemunhu asina basa. Unonzwa munhu achiti handina kana basa naye, but unoona munhu achingota basa nemunhu asina basa. Saka in I have accepted kuti so many people do that. They actually get vanhu vakatomaster chigame ichocho chekuti ukaenda padhuze naMai Titi, pauchagara navo vachakumaketa, vachakubatsira, vachakupa following, vachakuita kuti uzikanwe, vachakupa maconnections kana wapedza woenda hako. Saka you know, zvinhu zvatinoziva, it's not like I'm not surprised at all with whatever that is happening. I knew it was going to happen. I knew a day like this was going to come. Tanga takatozvigarira pasi tikatotaura kuti no, a day like this will come whereby vanhu vachangouya, kana vauya kana vaneta vachaenda, ende kana vaneta unoona kuti vanotanga kuchitaura zvinhu zvisina maturo. Saka there's really nothing to be fighting. Kana kuti Mai Titi hausi kupindura because uri kutya. No, it's not kuti tinotya. Inini handina munhu wandotya in this world. On this Facebook chaiye, I don't fear anybody. You know kuti nditoriwo type yekuti ndogona kubva makuseni ndichipenga, ndogona kuita 20 hours ndichipenga. Handina munhu wandinotya kana kuzeza. Ende chekuzeza chaicho panenge pasina because tazvijaira. Ndoga ndakamboisa kavidhio kekuti tazvijaira izvi zvekutukwa, zvekunyombwa, zvekuitwa say. There's nothing new to us, especially to me. I think it's been 6 years here on Facebook. All my life, taingo trolliwa. Saka there's nothing new. And honestly, I do not fear anybody. But sometimes you grow up, and it's not every battle that you choose to fight. Pane mamwe battles asiri worth fighting. Yekuti unongoti you know, zvagara zvanga zviri mugwara. Saka we knew kuti a time like this will come. But we thank God kuti God reveals in order to redeem. Takatomirira nguva iyoyo kuti Mwari anozongobvisa vanhu mulife yako baiginya, you know. Vanozongobviswa, pane commotion inongoitika, Mwari otobvisa, otosara warelieved. Saka don't worry kuti hanzi Mai Titi vachauya vachipenga vagokwira pamusoro pemba. Hapana chekupengera, igaroziva. Ona, hapana chekupengera, igaroziva zvinhu zvatichingoziva kuti aiwa isusu tiri vekushandiswa zvedu. Kana tashandiswa vanhu kana vageina voenda, tinotozviziva. Tinenge tichitongotoleta because ndo zvatiri. Tiri vanhu vakanaka. Handiti tiri vanhu vakadaro, tori vanhu vakadaro, titori zvakadaro zvokuti hanzi ma-streets anopisa, ma-streets anotuka. Isitazvijaira, hatina chatinobva at the end of the day. Chero ukandituka kubva kuseni kusvika rivire, hapana chaunobvisa. Iko nezvinhu, I'm alive. Am I not? I'm well. Am I not? I'm still moving. I'm still walking. I'm still working. I'm still doing everything that I've been doing. Hapana chachinja.
I'm even glowing. I'm glowing more. Saka hapana chinochinja. Kutukwa hakubvise zvauri, kunyombwa hakuna, kushorwa chaiko chaiko, kudadirwa hakuna chakunobvisa. We actually get more from that. So I thank you for everybody. Angaita cheko me, are you okay? Takabva kuzvese zvekusoro kuita stress nezvinhu zvisina nebasa rese. Handichaite stress paipa munenge machitotaura ndiye ndichitori somewhere like the day akaitika zvakaitika. I was actually in the studio, I was recording. Saka I thank God he reveals in order to redeem. Saka don't worry. Nevanondifonera nevamwe vanhu. Pane vamwe vanhu. I think let's set boundaries. If you are not my friend or anybody, please don't come to my phone with some information wherever. We are not friends. At the end of the day, coming to my phone, among my information, hey, it has so. I think I'm old enough to know what I want and what I don't want, to know who's meant to be in my life or who's not meant to be. Izvokuti vanhu munouya kufoni kwemunhu, especially kana tisingazivani, is bad. If you are coming to my phone, come and be supporting something or chikote ngouya nezvemakuhwa. Nditori munhu wepaFacebook. Saka hapana chinoitika paFacebook chandisingazivi or chandendisina kuona. Saka don't come to gaslight or to fuel or to say hanzi zvanzi kana kuti hey uya kunokupindure kana kuti chi. No. We don't need this. It's time to grow up and not be doing drama. It's time to continue with what we were doing and zvokuudzirwa izvo. Andidi inini personal andidi kuudzirwa, anditombode zvekuudzirwa. Mai Titi wazodai. No. Ndinotokura pandiri panapa, ndatokura zvekuziva kuti andifane kudai. I don't want to be controlled. I don't want. Andidi in my life. If you come in my life to control me, unenge watoiruza. If you control me, you are out. I would rather go down the drain than being controlled. So thank you so much. I'm alive. Thank you, Susan, for your time. It was nice having you on the platform. So I know you were expecting, my no, it's time. Not every fight that you need to be responding to. And it ukada kuswera uchifighta beki, uchifighta nemashoko, mashoko hana zvanobatsira and hana zvanochinja. Mamwe mashoko, we say words when we are angry and we end up regretting those words. We say words when we are very, very angry. Unogona kubesta, ndochinhu chandakadzidza. Unogona kubesta, usingly meant to say that, obva wazvitaura, then mangwana ozomuka wakuti, oh my God, kondakazvitaurirei. Saka now I've learned kuti, you know what, kana ndisiri ready kutaura, I will not speak. Because unopedzera wataura zvimwe zvinhu zvaunoregret. Ozotanga kufunga kuti ndazvitaurirei. So I don't want to be saying things out of anger or out of stress or out of whatever. I would prefer to keep quiet. Then later on, ndozotaura kana nda munhu aribo. So thank you so much for checking up on me. I'm okay. I've been working on the album. It's almost done. Panel lineup iripo of artists vacha performer on that album. I will announce the lineup. It's very exciting. And it's very, very exciting. Ukaruza apa ameno kuti uchaonei zvakare, because it's huge. To me, this is one of the biggest things that I've ever done in my entire life. And it means a lot to my music career, because I told you I now want to focus more on the music side than on the comedy side, because before comedy, there was music. So I now want to focus more on my music, Dichipusha my works in music. So keep in touch. Muchaona nenchi poster on both pages. This one, this backup page, that way booster, and that other one. You know, that one in anasir kunonoka ku release kwa for that monetization thing. Saka we are here again. Kutirineri futirite my numbers. So if you are a cat family, a true cat family, just follow right now this page. You don't go to futi follow so that it's chimbo hyperineri. Kuti my page achona aenderani. Do page rangu rimwe racho backup page. Saka I want to hype it more. I will be coming more often, and I'll be coming more often. And na uyu magonera isusu tanga blokwa
kune rimwe page. Alright, rega ndikubloke futi kuno because kutoblokwa kune rimwe page zvinoreva kuti wanga usiri Cat family, saka rega tingokupedzisa futi kuno. Unofanira kutongogara ikoko kublock view, ndo kwako chaiko chaiko. Ndo kwako chaiko chaiko. Saka let's follow this page. Let's keep in touch, and also us as Cat family, we believe in prayer. Prayer is the key to everything. As much as we face so many trials, prayer, we are a people of prayer. Isusu atite zvemishonga kana zvechii, tinotenda muna Mwari. Saka Mwari iyeye ngatingorambe tichingonamata. Let's believe in God. Ndiye akatisa patiri pano. Ndakambofutaura kuti it's not easy to get to 1.3 million. It's not easy. Yeah. To get to 1.3, people will do anything kuti vaite numbers. Isu vamwe tichine kamwe kahunu kasara patiri, chero umwe hunu wakabva patiri, tine humwe watichiri kuda kuseva. Tichine vamwe vanhu vatinoda, vatinonyara kuti vakationa tichiti yeye mazuva ano panoti chiko chakadaro, tichine hope yekutoitawo settle down. Zvimwe zvinhu zvinokutadzisa kuti settle down nenyaya yekuti munhu akaita seikoyo anongoramba achinyaudza, munhu anongogara achingopopota, unosvika pakuzvichinja unhu wega. Tine vana vatinoda kuprotecta, tine vabereki vatinoprotecta vatisingauye tichituka paFacebook, tine masisters nemabrothers atinoda kuprotecta tisingauye tichituka paFacebook, tine kamwe kahunhu katichiri kuda kumaintaina katinako. Saka zvekuti urambe ucharatsa, kune vamwe they gain or they lose nothing nekurasa hunhu, pavari zvitori bow. Isusu vamwe tichine kamwe kahunhu kachitiri kuda kumaintaina, so tichine vamwe vanhu vachiri kurespecta vekuti vakationa iko zvinezvi tichiti yeye tikwira, anoti wangu ndaifunga kuti unochinja, but it seems like hauchinje. Tikutodo kuchinja, tiri kufaitira change. We want to maintain that character ichiri right yasara iri matiri. Saka kazhinji katona unoimaintaina nekuivaka, chero imwe part of it yakadestroyeka. Ndaitombovhitawo zvokuya ndichipenga. Munondiziva wani kuti ndinopenga paFacebook guys. Mandikangano here, indopenga kakubva makusei ndogona kuita kana 10 hours ndichipenga, but zvinondipei at the end of the day. What does it give me? What do I benefit? Ndikauya ndikashaudha ndikadikitira. Sure, chimbondiudza kuti ndinowane. At the end of the day, I get nothing. Nothing. Handiti unhu unongoramba uchitorasika, unosvika pakuzotoshaya kana munhu kana anotozoshanda newe zvekutodaro nenyaya yekutoshaya unhu. Dzimwe nguva unogona kutoshaya basa nekuda kwekushayiswa unhu nevamwe vanhu kunzi no. So unosvika pakukura, some of us we still have certain things we need to preserve. Kahunhu ikako kasara takuda kukachengetedza. Sandike ndirini zvangu mazano nevanhu vandiri kuchila navo and nevanhu vari mulife yangu havadi noise. Avatodi noise, they don't want drama, they are not drama people. Saka kana une moyo werudo wekuda kuchengetedza zvaunoona kuti zvinondibenefita, it's better kudzikama than to lose everything and lose everyone. Pane vanhu vekuluza vekuti haubatikani, vakaenda hautombobatikani, you actually say Mwari makanaka. Koita vamwe kuti ukaluza unochema bhozi, vanenge vachitoplay a big role in your life muupenyu hwako. Saka it's better to preserve those who really care for you, to preserve and protect those ones vane moyo newe chaiko chaiko, than kuti uluze zvakakosha nekuda kufadza vanhu. Unogona kuluza zvakakosha nekuda kufadza thousands of people vari panapa, ndouya pano ndopenga. Ndopenga mofara hapa pakaipa munhu ablastwa. It's better kunditi watyainchiza zvangu kuti handina chandacha. You know, boss, no, vamwe vanhu vanobva challenge uri kukwata. No, hapana chekukwata boss, chekwadresa hapana. Hapana chekwadresa. Pane munhu zvekuti ko nyaya yacho ndei, ukatofunga unongoti nyaya yacho chaiyo hapana. Vanhu vanenge vakauya muupenyu vakatobenefita, handiti, vakatopedza, handiti, vakatopedza, mission yavo yavakaseva purpose yakatokwana, vakatoenda. Ndo life ine machapters, it's like a book. Pane vamwe vanhu machapters, they are not meant to stay. Even vakatoya unongo kuchidza kuti vapfuuri. Kune vamwe vanhu vanonzi vapfuuri, havagari, they are not meant to stay there forever. Anenge achitori mashura vakagara. Those things are expected. People who come in your life and you know kuti someday. So times like these or situations like these were expected. The people we really love and we really listen to already said it. It was like a prophecy.
zvinhu zvakadai expect zvichaitika. Now that zvaitika tinongotenda Mwari. Chitori chikamu chapfuura chekuti dzimwe nguva chakatokuremera, but tinongotenda Mwari kuti kana zvatoitika uza kuti Mwari ndokutenda at least zvaitika pachiri padhuze. Pane dzimwe nguva dzinozokusiya wafa. Saka apa tinongotenda Mwari, toimba song yamacheso yekuti chero wandisiya ndiri mupenyu ndo zvakakosha, so long wasiwa uri mupenyu zvakakosha, because at some point unogona kutozosiwa wakafa. Handiti ukatosiwa uri mupenyu it means wararama. Tenda Mwari naizvozvo. Saka nguva dzakadai taidzi expecta zvakanyanya, tatisina kana pressure, taitoziva kuti ichauya, ende kana yauya ichavhuvhuta, ende kana yavhuvhuta ichanyarara, because hakuna chisingaperi muupenyu. Saka inini zvangu personally haizi nyaya yekuti ndiuye ndine vana, musati makamboona ndichiuya panapa. Vana vangu I have got very intelligent kids to protect. I've got my family. You have never seen me ndichiuya pano ndichituka mai vangu kana baba vangu. Ndinotovanyarawo nezvimwe hunhu watinotomboitawo pano. Ndine mhuri, ndine hama, blood, and zveshuwa blood is thicker than water. Hapana paungachoose a stranger over blood. Ndine blood randinodawo kuremekedza. Ndino shamwari dzimwe dzisiri on social media dzemakore dzinenge dzichingoti we are praying for you. Handiti chikuru kufema. Handiti saka hapana, there is no loss. Hapana kunzi Mai Titi zvakadai. No. Pressure iri pazero right now. I am somebody who is feeling so relieved. You have no idea. And I thank God. Because Mwari ane kamurivhiliro kaanoita zvinhu. Obva zvibvanyangura yobva wafunga kuti ako zvaitikirei. Otoziva kuti Mwari angachiziva kuti pamberi apo wanga uri kutonofa chaiko. Saka no. I don't regret anything. I don't regret anything. I regret nothing. I'm actually grateful to God. Now my life can move in peace, can move and flow. Pasina kumbonyikidzwa kana kuitwa sei. Saka ndinokutenda imese. I know you were expecting kuti ndiwe pano. Munoziva ndaimboita ma 4 hours. Ndaimboita 5 hours. Indopenga chaizvo kwete zvekungopenga, but what will I gain at the end of the day? Nothing. You know, you get nothing. Unongoramba uchirasika, unosvika pakushaya kana munhu anozomboda kana kuassociate newe. Unosvika ushaya kana munhu anozoda kana kutoreta, because hauchazikana kuti wakakwana here kana kuti uri munhu kwai. Saka unotozombopreserve kaliti unhu ikaka. Ndiri kuda ukaumburidze kuti kasvike pakangari zvekucharespondana nevanhu nekuvava nekupenga. Hatina time. Hatina hedu time kutaura chokwadi. Saka the drama is not coming. This is what's going to be coming. Hyping this page. Our theme still stands. Zvisina basa. Nevasina basa tokanganwa. Theme iyo ichiri yakatomira. Pane zvekuadresa zvakakosha. Then pane zvimwe zvekuti unotongotarisa ungoseka kuti haya. Izvi zvazvagara zvichaitika utongopfuurira mberi. Saka pane zvekuadresa nevekuadresa. Vanenge vachideserve addressing. Kozoita vamwe kuti nongonoti izvi ndezvekungotsvagowo numbers and following. Rega tingosiya vazvitsvagire vega. So I love you so much, Ketty family. Zvisina basa tokanganwa. Zvisina basa futi tinoita unfollow. If you're a loyal fan, you know what to do. You know how to do it. You don't need to be told. Ungosvika press unfollow yako. Life goes on. We have entertainment here. More skits are coming. More music is coming. There's a lot to be doing here. Atipere zvekudaro and atipedzwe. Daitaipera. This is 7 years down the line. Chatoita party. We are the strongest. We are actually mighty and powerful. Kana dai tisina basa tingadai tisinga atakwe kudai. So takakosha tine rukocho. Tinopa vanhu following, tinopa vanhu my endorsement, tinobatsira vanhu, tinoita kuti vanhu vazikanwe, tinoindoza vanhu, tinoita kuti vanhu vave relevant. Titori boss wevanhu vakawanda. Isusu, Ketty family. Nyango tikanyombwa say we know kuti we run the streets. That's the truth that we can never run away from. We run the streets. Kuti munhu azikanwe andotanga achakati Ketty family. Kuti munhu awane following anouya kuzoita friend Ketty family. Owana following wotiza. Kuti munhu azikanwe andotanga atotsvaga kuti tida kumboedza kuita close to Ketty family ndozoenda. Saka tazvijaira izvi. Handiti ngatiregedze kuita stress. Ndona munhu moita stress muchiuya kuinbox kwangu muchichema. Handidi zvekuti muuye kuinbox kwangu kuchema. There is nothing to cry for. We have lost nothing. We are losing nothing. We are getting stronger. Ketty family, we are pain mad, if you didn't know. We are pain mad. Takatoti stronger. Pain makes us stronger. Izvozvo zvatinotoitwa izvozvo ndo zvinotisimbisa. Takatotori die hard. Tine rukoshorwa. Pasina Ketty family hapana ma streets harane.
pasina Mai Titi streets harane. Umwe munhu anotowana 1000 following because ataura kuti Mai Titi. Akasadaro chete hapana. Akasataura kuti Mai Titi, akasaposta kuti Ketty family hautowani because iye pachake anenge asiri relevant. So we make people relevant. So I thank God kuti ndinopa vanhu mabasa, ndinoindoza vanhu, ndinoita kuti vanhu vazivikanwe, ndopa vanhu following. Vanhu vanondidraina simba but simba mukaka rinosinina haripere. Uchindidraina rinouya rimwe, ukandidraina iri ukawana kota, handimugona vanoona makota, they will never reach level ravari kuda kuricha. Vanodrowa tumakota utu, tudiki tuma small utu. Tuma 100k tuma small tiri mu million Ketty family taka million inonetsa kuwana guys 6 years down the line tiri mu million saka kubirwa tuma 20,000k tuma 50 small million haisvikike zvekumhanya, not even haisvikike zvekumhanya million. Saka vanhu vanototrya by all means kuti vasvike but it takes years. And unoziva kuti kazhinji kuti uwane following is because of what you are doing. What are you doing that people are following? Who are you inspiring? What are you even doing? What are you doing in the community? So guys, don't worry about it. Anditi, isusu taziva tadzidza. This time, Ketty family, let me tell you, we don't follow nobody. We don't do nothing. I'm sure guys mazvinzwirawo mega from the horse's mouth. Mai Titi vari kudedzera kuti akandishandisa, asi inini ndongoti please grow up guys, musiyane nezvekutukana imimi ndimi marole model evanhu muZimbabwe, saka please behave yourself. Vana venyu varimo vane vachiona mumasocial media. Thank you so much guys, don't forget to subscribe.